Nokuti vamwe ndati hanzi ranga richinhuhwa, iwe unoda kuti nditi riri kunhuhwira chete. Hai. Inyaya yekuti matauriro amaita mataura zvinhu matauriro anobhowa. Aiwa. Inyaya yekudhakwa kwenyu kwamunongoita. But iwe unoziva kuti kana risati rasukwa ya rotongonhuhwa rikanzi Ndosaka ndandikuudzai kuti harisi kunhuhwa, riri kunhuhwirira. Aya hatingamboti riri kunhuhwirira. Hanti ranga rarasukwa, hanti ranga risati rasukwa. Era risati rasukwa, saka mukuti inini handine utsvina. Iwe uri smart, chero kumeso ukachena ukaita sei, osaka chero ukanzi wakadhakwa unotozviona, no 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 no, harisati rasukwa apa wakati apa. Saka alright, ndiani azorisuka? Hanti ndiwe ndacomplaina mushure mange ndakuda kurishandisa. Ndaona mwana apinda nejombo, ndinofunga chii chiri kunwa, kuti ndibate jombo riri kunwa, ko denda abata isari ndaida. Alright, mukudaro nokuti ndakamapfeka. Kana risati rangosukwa jombo rinonhuhwa, ndozviziva. Kana kuti hamungodi kuti ndipinde mugadheni menyu chete? Mugadheni mangu pindai, but musapfeka majombo angu muchisiya musina kuasuka. Mukapinda mugadheni mangu gezai, pindai mapfekai majombo angu, mapedza musina. Asi still kumashure kwese kunyange mukamapfeka murimi.